vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti mangwanani akanaka. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. So ndiri mudzimai achangobvawo mukuroorwa. Ndakaroorwawo this year ndokubva ndachata zvekare this year. So far ndiri kugara nemurume wangu tiri kunoko kuSouth Africa. Upenyu mukoma tikutorarama kaupenyu katoripo zvekutoti I really thanked God apo pandakaroorwa nemurume wangu uyu, but pane mamwe matambudziko awo andava kusangana nawo mumarriage mangu ekuti ndava kutofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichisiya marriage yacho. So mukoma, chinhu chekutanga chakaitika like chakandivhundutsa, it was Vamwene Vangu. Mukoma nacho Vamwene Vangu vakambondirova magadziko angu, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa. Dai kwanga kuri kunze vakazviita kamwe chete, ndingadai ndichiti maybe yainge iri mistake sekutaura kwavo kwavakaita, because vakati vandirova kudaro vakabva vati imistake muroora. Then kechi2 pavakandirova zvekare magadziko angu vakabva vati iwewe une magadziko akanyanyisa kukura, mwana wangu anodya achiguta zvake. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandinetsa kuti kasi Vamwene Vangu ivo vanoita zvekudanana nevamwe vanhukadzi kana kuti, but kubva ipapo pavakandirova magadziko angu pekutanga ndopandakabva ndazotanga kuvarota. Ndivakabva vanditi usambofa wakaudza mwana wangu. Saka musi wandakasvika pamba pavo for my introductions ndainge ndatobatira pamuviri, vakandigamuchira nemufaro mukoma. Then usiku vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizorara ndasuka ndiro. Ndakazoti ndiri mukicheni mukoma, ndipo apo pavakabva vazonditevera, vakanditevera mukicheni meme. So ndainge nditori bhizi zvangu ndichisuka paya, ndipo pandakangokaruka munhu atondirova magadziko angu. Ndikati ko ndeipi manje iyi? Ndakangovatarisa ndokubva vangosekerera zvavo, vakabva vati imistake muroora wangu. Masikati vainge vakati taifanira kuti umwe neumwe ange achizoenda kunorara murumu yake, sezvo tainge tisati tadzokera kuvabereki vangu. Vakati zvainge zvisingaiti kuti tinge tichirara pamwe chete, but mukomana nashi like ipapo vachizonotaura neni vakatotaura zvenyadzi vachitoti zvingazoita here kuti imimi morara muchikweshana murumu umu tichikunzwai. Saka umwe neumwe anofanira kuti ange achizonorara kuspare bedroom kwake. But after vandibata magadziko angu kudaro, ndipo apo pavakabva vazoti hazviiti kuti munge muchishandisa madifferent spare bedroom. Mwana wangu toda kuti ange achitorara itorimo achitonakirwa mwana wangu. Mukomana nacho zvakandivhundutsa zvikandinetsa. Takazoti taenda kunorara paipai. Mukomana nacho ndakabva ndazorota Vamwene Vangu. Saka Vamwene Vangu pandakavarota vainge vakabata tambo nemagetsi. Tambo iyi yainge yakareba chaizvo, but ivo vakatondudza kutoti muroora, tambo iyi yandikuda kukupa yakareba iyo kuita 10 meters. Ndikabva ndati nai mama, kutambo yemagetsi yamuri kundipa muda kuti ndinge ndichizoita sei nayo? Vakabva vaseka, vakabva vanditi kana uchida kuita muroora wangu, kana uchida kuti tigare tichingowirirana, gamuchira kane tambo iyi yemagetsi, ichakubatsira. Igamuchire, uchaona kuti ichakubatsira chete. Mukomana nacho ndakati ndichinogamuchira tambo iya yemagetsi, but pandakanoibata so ndakangonzwa somehow like feeling yekuti panapa tinenge ndagamuchidzwa nyoka.
So mukomanashi ivo vakati vachienda mukitchen, ininiwo ndichienda musipepetrum kuti ndinge ndichinosiya tambo yaiya. Like kana uri kuhope unenge uchitoona even zvinenge zvichiitwa nemuvengi wako. Vakabva vatotanga kutonyemwerera vachindidongorera vachiti aigamuchira chete. Ndokubva vatopinda muya vakabva vatanga kuseka. Kamusekero kavainge vachiita kainge kachityisa mukomanashi. Then ndakazoti ndichinopinda musipei muya ndipo apo pandakabva ndazosangana nagogo vangu ava mukoma, like vakashayika apo pandainge ndichitori mwana mudiki. Kana kutovaziva handitombovazivi, but ndakatongovaona vainge vatongorimo musipepetrum muya apa vainge vakatsamwa. Ndikabva ndati nhai gogo, komakatsamwei? Ivo vakabva vatanga kutondipopotera, vakabva vati iwe izvozvizvi wapiwa tambo ukaitora wagamuchirei? Hauzivi kuti uri kutogamuchira shavere uroi here? Ndikabva ndati kuna gogo, nhai gogo, komakagoti kupiwa kwandaita tambo iyi yemagetsi ndokutogamuchira shavere uroi, kasi rava kufamba nemutambo dzemagetsi here? Vakabva vati tariraone kuti wakabata nyoka yawakabata tariraone kuti yakareba 10 meters. Mukomanachi ndakati ndichinotarira tambo yaya ndakabva ndatoona kutoti yainge isisiri tambo but yainge yatova nyoka. Nyoka iyi mukomanachi ndeye white but muzasi mayo umu yakaita grey, dark grey. Ndakabva ndavhunduka ndikabva ndati gogo ndibatsirei, musoro wayo nyoka iyi iripi nekuti inokwanisa kundiruma. Saka gogo vangu vakabva vati ndavharwa mweya wangu, andivhara munhu uyu but haambofi akandihwina. Vakabva vatanga kuchema ndiri kukuhope kudaro. Saka vaiti vachichema kudaro vaita sekunge vainge vachidhonzewa noumwe munhu. Ndikabva ndavhunduka mukomanachi. Pandakanovhunduka ndichimuka ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndakatongomira ndakabata dhoo. Ndakabva ndazocheuka ndikatoona kutoti murume wangu iye ainge akagara, ainge akangoita kuita kunge chistatue, kuita kunge chizombi. Saka ndakabva ndatanga kutaura naye, munhu haana kana kumbogara akandipindura. Ainge akangoti tuzu, ziso rakabuda kudai somukoma. Zvainge zvichityisa kani izvi zvainge zvoitika in real life. Zvadaro mukomanashi ndopandakabva ndachizodzokera pamubhedha ndikamuzungunutsa. Ndakati ndichinomuzungunutsa kudai akavhunduka mukoma, akaita sekunge achandirova nechibhakera. Akabva azoti paainge akanditarisa paya aiona chiso changu chichishanduka kuita nyoka. Mukomanashi chakandinetsa pamurume wangu ndechekuti kusvika muzuva ranhasi kana ndikamuudza nyaya iyoyo anototi zvimwe kuda ndinonyepa, because mangwana acho makuseni takati tava kutaura nezvayo nyaya yacho, iye aitofungidzira kuti maybe kuda ndinomunyepera. Saka pandakaona kutoti tenge tava kuitisana nharo, ndikabva ndaona kuti pano kana ndikangogara ndamuudza kuti zvose izvozvo zvakatangira pakuti amai vake vakamhondorova magadziko uye zvekare ndokubva ndachizotanga kuvarota. Ndikati zvimwe kuda munhu anokwanisa kuzoti ndiri kupumha amai vake uroi. Saka takawirirana chaizvo navamwene vangu. Nanhasi uno mukomanashi tinowirirana, but inini manje ndinovatya nekuda kwehope idzodzo dzandakarota ende nehope zvekare dzandinomborota sezvo tava kunoku. Chimwezve chinondinetsa pavari ndechekuti like kana vachitaura neni vanotaura neni vachitoita sekunge ivo maybe vanenge vachida kutamba chiramu neni, in which it is very strange and very weird. Vanokwanisa kutongotaura neni zvinyadzi, as in paya kana uri usiku vanokwanisa kungoti munhu ngabve pafoni atange kushanda basa repabonde nemurume wake. Apa mukomanachi vanenge vachitotaura nemo zvinyadzi. Zvinoita here kuti vamwene vako vange vachitaura newe semuroora zvinyadzi? Ini ndava kunzwa kuvatya because she is very weird. And izvi zvekuti ndinovarota vachindipa nyoka, dai kuine vanokwanisa kundinamatira, dai vandinamatirawo, because I am no longer enjoying my marriage at all. Kana ndikangoisa mapictures pastatus vanotokomenta mukomanashi. Apa vanenge vachikomenta vachiita sekunge ndivo murume wangu, vachindidescribe kuti bhodhi yangu yakaita sei.
please muri yeZimbabwe ndibatsireiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Yo zviriko here izvozvo kuti vamwene vanosvika pakutamba chiramo nemuroora. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vakandirova 2 times. Pekutanga vakati imistake, then page 2 yaiva mistake here kana kuti kwete. Zvimwe kuda vamwene maybe ivo vatori nemafeelings nevamwe vanhukadzi. Pakaipa hanzi ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndiri muprofita, uye zvekare ndiri muprofita wenguo tsvuku. Ndinogara ndichingonzwa vanhu vanotumidzira maconfessions avo vachiti takakanganisirwa uye takarombeswa nevaprofita venguo tsvuku. Saka ndangoti ndinge ndichingoyawo pano ndichikuudzaiwo kuti kana uri muprofita, uchinzi uri muprofita wenguo tsvuku, unenge uchimbonyatsokushanda uye zvekare unenge uchibata basa rako sei. Saka vanhu vanofanira kuti vange vachiziva kuti paya paunonzi iwewe une chipo chiri pauri, kana zvikazonzi iwewe chipo chiri pauri ndechekuti une ngirozi yehondo. Saka ngirozi yehondo iyo pachezvayo inenge iine hasha, inokasika kutsamwa. Ndokusaka uchizonzi uri muprofita wenguo tsvuku. Saka ngirozi inenge iri pauri kana iine ukasha, ndipo paya pekuti unokwanisa kuita minamato yekutoti unokwanisa kuvadza munhu kana ngirozi iri pauri kana iine ukasha. Saka vanhu vanofanira kuti vange vachipanzwisisa ipapo, uye zvekare kuti unge uchinzi une ngirozi ine hasha, kazhinji kacho unozogumisidzira wava kutorapa zvekare uchishandisa nenzira dzechivanhu. Ndokusaka muchiona vaprofita vazhinji venguo tsvuku ivo vanozopedzisira vava kurapa vachishandisa nzira dzechivanhu. Saka vanhu vanofanira kuti vange vachipanzwisisa ipapo. So mukoma, ndichazodzoka zvekare nemaconfession mamwe ndichikuudzaiwo nyaya yangu kuti iniwo kuti ndige ndichizosvika pakunzi ndiri muprofita wenguo tsvuku. Chii chakaitika, nzira dzandakafamba nadzo ndedzipi? Pari zvino ndangoti ndinge ndichingokubatsiraiwo kuti munge muchikwanisa kunzwisisa kuti munhu anonzi muprofita wenguo tsvuku, munhu iyeye anenge aine ngirozi inenge iine ukasha. Izvo zvinozokonzeresa kuti ange achizokwanisa kuita minamato iya yekuti inokwanisa kutokuvadza munhu kana kutouraya munhu. Asi kana ngirozi iri pauri, kana isina ukasha, haukwanisi kuti unge uchizozviita izvozvo zvokuti unoitira munhu mhiko dzekuti anokwanisa kutofa. Saka vanhu vanofanira kuti vange vachipanzwisisa ipapo. So mukomana achi, kana ndikawana mukana nenguva ndichazodzoka zvekare ndichizokuudzai kuti ndakatangawo sei kuita izvi zveuprofita kusvika pari zvino, nenzira dzose idzo dzandakafamba nadzo, dzakanaka nedzakashata. Kana ndikawana mukana, zvose izvozvo ndichakuudzai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Mukoma nashi ndainge ndichidanana nemurume wemunhu. Ndakati ndichidanana naye kudaro, akabva achizotanga kundirakidzira kuti iye nezvangu ainge ava kusatomboda. Ndakabva ndati pano ndoita sei, because munhu uyu kumuda ndainge ndichimuda, uye zvekare ainge akaita kuti
ndinge ndichirambana nemukomana wangu waakandiwana ndichidanana naye. Ndakarwadziwa zvisingaiti mukoma. Ndava kutanga kufunga kuti single life ye I come again. Ndipo apo pandakabva ndazonzi neumwe muSouth African uyo wanditoshanda naye akabva anditi aiziva imwe sangoma, achiti sangoma iyoyo yakamubetsera nerimwe gore apo paainge achiri kutsvaka basa. Saka akabva azoenda kuyakwe akabva azopiwa mushonga wekuti ange achizokwanisa kusejusa HR manager kana vazorara vose, then anobva achizopinzwa basa. So mukomana achi ndakabva ndazoendeswa kuna sangoma vaya. Ndakati ndaendako kuna sangoma vaya ndakabva ndachizopiwa chuma, zviya zvuma zvemuchiuno, then ndikabva ndachizochipfeka chuma cheche. So kubva ipapo mukomana achi murume uya akabva achizotanga kundida zvekuti akasvika pakuramba mudzimai wake. Dambudziko rava pamukomana achi nderekuti murume uyu haachashandi. Iniwo ndava kunzwa kuti murume uyu handichamudi. Ko ndingagomudiko murume wekuti iye anenge asingashandi? Saka pari zvino ndikutsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundibatsira because chuma checheya ndakazochirasa zvangu mushure mekunge ndatanga kugara naye murume uyu. Ndikati ndichachidii, plus iye aigara achingocomplain achiti inini chuma ichi handifariri kukuona wakangopfeka chuma ichi at all the times. Ndokubva ndazosiyana nacho ndikabva ndachirasa mukoma. Saka now kune kumwe uko kwandakamboenda ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiuya nacho chuma chacho ichocho, but mukoma nyaya iripo ndeyekuti chuma ichi nekuti pari zvino chiripi handitombozivi because chuma ichi ndakatongochirasawo ndikachikanda mubhini. Saka kwekuti ndingati ndingachiwana mukomana achi hakutomborina. Ndakambodzokera kuna sangoma vaya ivo vakabva vati kana ndichida kuti vandigadzirire zvekare chimwe chuma vanoda mombe idzo dzinokwana kuita 3. Ndikati alright. Vakabva vachizondiudza kuti mombe imwe chete muno mombe dzinodhura mukoma. Ndaisatombosiva kuti mombe muSouth Africa dzinodhura kudaro. Ndakazoti ndichinotarira ndikabva ndaona kuti mombe imwe chete yainge ichinzi iri kuita 21,000. Zvino 21,000 ndingaiwana kupi? Mombe 3 which means kuti kuma 60 something thousand. Apa pari zvino ndiri kutongoshandawo samaid. Saka kana kuinewo vekumusha vanozvigonawo please ndibatsireiwo because dambudziko riripo nderekuti murume uyu handichamudi but iye achiri kundida ende anogara achitongondiudza kuti iwewe kana kuri kunzi ukandiramba zvechokwadi ndichazviuraya, ende kana ndazviuraya ende hauzombofi wakaenjoya upenyu hwako because ndichazongoramba ndichingodzoka because ndinokuda. Remember kuti ndakaramba mudzimai wangu nekuda kwako, saka hazviite kuti iwewe unge uchizondiramba because I love you with all of my heart. In which inini handichamudi. Baba ava havachashandi. Apa vane nungo zvekare dzekutsvaka mamwe mabasa nekuda kwekuti ivo vanoti vakanyanyisa kudzidza. Saka pane mamwe mabasa avo avanoti ivo havadi kuti vange vachimashanda mabasa iwawo semunhu akanyanyisawo kudzidza. Saka it irritates me. Ndokusaka ndava kusavada baba ava. Ndinokumbirawo kuti muri yeZimbabwe kana mateererawo nyaya yangu munge muchizondibatsira vanotuka zvenyu. Ndinongoti Mwari waAbraham, Isaka naJakobho ange achiva nemi uye akuregererei in advance, but please ndibatsirei hama dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.